Kwedu no mabuja madokachere tauya nadzo nhau dzozuva ranyasi zuva rechimakumi mairi mumwedzi uno hwakurume tikutanda noyaburika manhoko yano mhanduwe chitsiko vendiri haitiwa ndiye avhotewa mhanduwe kuti aite ndiye mutungamiri mukuru agere hunde purezidendi chaiye weInternational Olympic Committee haha ndiye aita mudzimai wekutanda pasi rese kutungamira ndiye aitapo kare muAfrica wokutanda kupinda pachinzvimbo ichocho mhanduwe tichaita kukwana hwendo huno mirai muone mapfena aya achata atanga ipapa akandotanda kureketa munoita kudichiwa rekai tirambe zvedu tichiringa kuona chiri kutorwadza kutoti izvezvi wanhu masangano okunyika dzokumadoka zuvaku atotanda kutonyepera kunge wari kuzungaira kunge wasi kuziva kuti igurukota ramunangarwa kwai akazvariwa kuZimbabwe kureketa kuti muZimbabwe mhanduwe wari kuita kuzvimba bhibho wendo huno asi rekai tione kuti zvinosvika papi tinenge tichikunyepai kana zvine chazvinobatsira kunyika yekwedu. Wamunangarwa nyasi waparura kamari kavari kuti iyo mweyo chidiki yokuzvisimudzira nayo ipapa wagototi tiri kuisa mamiliyoni 2 omari ekuAmerica wangu wari kuHICC wakati pokare ndiri kukupai kwai matarakita anosvika 42 poita pokare zvikohwa mbeu kwai zvinosvika 10 poita motika dzinosvika 10 pohwa paita dzimwe 10 pokare dzokuchera rekai tigoona kuti mbanani wachapuhwa izvozvi chiri kunakidza waisa hawo kuti wari kuisa mari yemamiliyoni 2 asi mari yawatambidza yavari kuita pachipepa wachitiri kutambidza henge iri zviuru 200 basi hino kuti zvichategaira sei tinoramba takatoringa hedu wasati waenda ikweyo kwawanga wari kutamba nowapwerewo chidiki waZANU-PF ipapa wamunangarwa wanga wasangana naJoakim Chissano pokare nomutungamiri webhangi robudiriro remuAfrica African Development Bank pachirungu Adesina wakaita akatomoka nyai paribe zvataziva kuti wari kureketei asi kuziva kwedu inyaya yechikwereti chonyika yeZimbabwe kunyika dzopasi rese rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei kana pano zviri kuburika munondoziva kuti tinozvireketa. Watchman Ncube agweita wakomana kufunga kuti ndoita sei ndakutosaraka ndiribe nacho kubata ipapa abva atoburika achireketa kuti woZANU-PF wakunongewa kureketa nowamwe mapato anopikisa kuitira kuti nyika inake agoreketa kutoti aiwa dai woZANU-PF wari wanhu watoita kureketa nosuwo mapato anopikisa kuti tinhadzirise zviri kunetsa munyika ari kuifunga GNU mhando yekuita kuifunga chaiko rekai tione kuti zvichasvika papi tinenge tichikundokunyepa ipo zvinenge zviri kuitika. Nyasi uno NRZ yatanika pachena kusaya basa koema kureketa kuno wanhu vari kuchera chicheriwa chochrome kwaiwa kutosvika nomunyasi chaimo monjanji mhanduwe imi pakaita kunyangariwapo rekai tione kuti zvinosvika papi ipapa kwai mamita akutosvika kutochera chaiwo akutosvika pasi po5 kubva munjanjidzo NRZ pamutemo wanenge wachifanira kuti wasiye mamita anosvika 40 chaiwo waribe kusvika imo mumhera monjanji rekai tione kuti zvinosvika kupi wanoperera papi pokare kuti zvinenge zvichena nopapi chaiko tinoramba takaringa tichikunyepai uko pokare kambani iya yagoda kuenda kochera munogara mhuka dzokuhwange kusina matera kwai inonzi Sunny Yifeng ipapa kwai yatanda pokare yakuda futi pokare kuita zvimwe yagotoreketa kuti tirikuda kuti tiingidzire nyaya yokuti tikone kunhadzira izvo zvatinonhadzira zvakawanditsa kwai tirikuda kuti tiite kuwaka gwenya romagetsi rinotipa magetsi 210 mamiliyoni mawati 210 megawatts pachirungu kuno
marasha awatoda kuseenzesa ndo aita kuti vanhu vokunotoni wavhunduke wavhiringike wati tikuzvidaba nokutoti iwo ari kureketa vanhuwo kuti vakomana kana mukauya kochera ipapa apa mweya wokufema unenge wakuvhiringika zvino nezvino zvinenge zvakuvhiringika taakutaikiwa nozvakawanditsa heno mabuja rekai tirambe tichiringa kuona kuti zvinoperera papi zvinoenda nokupi tinenge tichikunyepai. Gurukota ramunangarwa Janifani Muswere haaswerera akureketa akati izvezvi zviri kutokuimbisai mhanduwe kuti palibe kana vanhu vachaita zvokuratidzira zvokupaza zvinhu watichabvumira kuti zviitike. Rekai tione ipapa koka muromo unozarirwa bano hwizi mhanduwe, asi tinoramba tichiringa kuti pamukamwa papa pachaita cherezvo pari kureketa tinenge chikunyepai. Mapurisa gonzi aita basa kureketa kuno vari kusenza zvisvinu kwai nokuti wagobata varume vatatu kusanganisira mupurisa mbodzi ari pakamba yavoyo pakopi muHarare, wamwe wairi waripo, wese vari vatatu asi wese vanogara kunzvimbo yoHopley. Apo kapo kwai wakabatiweiko mhanduwe? Kwai varume ivavo vatatu wakabatiwa kuti ndio vanhu vari kufungidziwa kuti wanga vari pano vanhu wakaenda kunakurira tezvara waiye wikini remhari. Idi hwi rekai tirambe tichiringa hedu kuti zvinoperera papi pokare kuti vanenge vachizviita sei tinokunyepai. Mudiwa Hudhu iye Hudhu aiwa kwai zita rache chairo ndimudiwa Mutandwa pokare naiye Hubert Mudzanire anozviti Hubert Angel wazobvuma manji nyasi kuti aiwaba ayo mazita yawo mazita obasa. Wanyora matsamba kunyorera kamufana kaka kanozviti Holy 10 kwai kagoreketa pwito kachireketa naora kuno wabva wanyora tsamba wari kureketa mazita yawo chaiwo wobva waziva kuti apo kapo paita kunyangariwa. Rekai tirambe tichiringa kuona kuti zvinoperera kupi pokare kuti zvinopera sei. Wozinara wagotiwo isusu tiribe mhosva takapa makanzuru mari inoita zvikamu 88% pachirungu zvomari yatinotora yese kuti waite zvokunadzira mugwagwa. Chokwadi nomanyepo tichatiziva pamhanduwe womakanzuru odai wari vamwe wagototiratidza kana kuti iwo zinara odai wagototiratidza mari dzawagobhadharadzo kuti musi wakati takabhadhara mari yakati kukanzuru nokuti chimwe chaitika kanzurudzo dzinotanda kureketa kuti palibe ari kuda kutambira mazigi nokuti mari yacho yakabhadharwa nomazigi. Idi heno rekai tirambe zvedu takandoringa. Hurumende ipapa yatondinakidza iri kureketa kuti kwai masabhuku korekai kuita madhiri nevanhu wokutengesera vanhu ivhu nokuti tazvirambidza zvichadiwa pakuonekiwa. Munhu unomukona bamhanduwe kana atofunga chezvaari kufungazvo unomukona palibe chaunoita unondoringa basi. Asi rekai tirambe zvedu tichiringa kuti wanoperera kupi. Tafara nyasi hurumende ichireketa kuti kwai Zimuseki ichasvika zuva rochi13 mwedzi waChiwabvu ichitambira mari dzokunyora bvunzo dzokuperako gore rino. Wakona apa wakonetsa mhanduwe. Rekai tirambe takaringa nokuti upfumi hwakaomera vanhu vese nyika iyi iribe kuita tuzvinu. Rekai tirambe zvedu tichiringa. Hofisi yavamunangarwa yareketayo kuti kwai ipapa wakomana wamaorias wakahwina. Wakomana wamaorias kwai wakagohwina ipapa tichavapa zviuru 150,000 $150,000 pachirungu. Kuno wakomana wacho wanenge wakaita kuromberwa mhanduwe kufoira wabva watotadza ipapa wakaita twiri noBenini. Rekai tione kuti zvinosvika chere kuti wazoite zvimwe peno wachazoita zvokuhwina pamberi pam. Ticharamba zvedu takandoringa. Tikaringa dzirikitika pasi rese kureketa kuno kwanyasi kune vanoita zvokutsvakurudza zvinhu zvoutano wari kureketayo kuti wakomana taapadhuze kuboya kamushonga kokurapa chirwere cheshuramatongo.
wakarapa chirwere cheshuramatongo kutoti munhu akatobatiwa nacho bva atonzi arapiwa zvachese. Idi panenge paita kunaka apa, asi vanhu vanokangamwa baa kuti poison yakadidiwa mutsimero, pakaita kunyangariwa. Ipapa tiri ndori muSouth Africa mo anonzi yake Kwinana kwai agoendesiwa kudare achinzi iyeyu anoziva zviri kuitika zvine chekuita nokujiwa nokuroyiwa kwevanhu kunzvimbo Eastern Cape. Kwai vanhu vari kupfuranawo makombi wawo, ndiye munhu anenge ari kukonzeresa kuti zviitike. Warume pakaita kunyangariwa. Regai tione kuti zvinosvika papi. Uku umwe woSaru akamboita handiye agere hundeyo Saru Leru kwai ipapa agonzi nodare, iwe bhadhara mari mamiriyoni 39, 37 million rand pachirungu, kuchikoro chofundo yepamusoro choStellenbosch. Haidi ndokunonzi kuyochera pautsika awo, unotorehwa zvese mhanduwe zvese, panosara paribe kana chibodzi chounacho. Regai tione kuti zvinosvika papi. Kwaburika nyasi mamwe masoko anofadza kuti kwai mutungamiri wenyika yeBurkina Faso Traore akagoramba kuenda koringana usuna Trump agoisiwa tsamba kuti iwe kauye ino, akati ndikuuya baikweyo, ndikudaba zvokureketa newe. Aiwa ndokukona uku toimba kuti anorega kuurayiwa zvakaitiwa Sankara zviya. Mutungamiri wenyika yeNamibia Mbumba ari kureketa kuti aiwa pangu ndasakura ndazunza, mangwana anenge ari kuenda kopa matomo basa kuna mutungamiri apinda ndaitwa. Aiwa tikuramba tichiti makorokoto. Regai tione kuti zvinosvika papi, zvinenge zvakadini, tinenge tichikunyepa iyi. KuNigeria vanhu veikweyo vazhinji vari kuti anga ari museneti akabuditsiwa achinzi iwe waita mutsepwede Natasha Akpoti aiwa aribe mhosva. Vanhu vari kutomira vachisimbisana naye idi. Regai tirambe zvedu takaringa kuti zvinoperera kupi, zvinopera sei, tinenge tichikunyepa iyi. Kunyika yeSweden mhanduwe kwakaita kunaka, kwai vanhu vamwe vakukona kutenga chokudya nochikwereti wachibhadhara hawo kana chaiko waribe kubhadhara mariyo pamusoro, interest pachirungu. Kambani yoDoordash kwai ndo iri kuita izvozvo. Zvavo isu vamwe kwedu nokundoramba makaringa mhanduwe, kutoti kana weko keshi chaiyo kuti wakunyepe kuti uno mari mufoni mako, vanotokujira mari ipapo, wotofunga kuti kokuzobhadharisiwa izvi, kupuwa chikafu uribe kubhadhara mari yakakwana. Mhanduwe heno regai tirambe tichiringa kuti zvichaperera kupi, asi kwanyasi aiwa tagumira pano. Ndini wenyu mhanduwe onawo.